Ini ndauyawo pano kuzoreurura, ende ndinoda kupika pano kuti handife ndakahura zve. Ini ndine mukadzi wangu takaroorana tikachata. Ndaive nabhesti vangu vandaida kusvika pabhonzo akanga akaroorawo akachata. Asi mukadzi wake anga akanaka kupfuura wangu, zvekuti ndakatanga kumuchiva, kuguma taakudanana taita chihwande-hwande. Zvisinei hazvo shamwari yangu aigarotiona asi isu taisamuona, asi pakutiona apa hapana chakachinja paushamwari hwedu. Vakadzi vedu vaivawo mabest friends. Shamwari yangu yakazoudza mukadzi wangu akamuti asandibvunza pane zvaari kuda kuita kuti vatibate red-handed. Shamwari yangu yakazongoti ndakuenda kuMozambique ndodzoka ine wiki. Ndikati dzawira mutswanda ndakasara ndikarara nemukadzi wake zvakaipa. Pamwe ndaisarara pamba ndichinorara kumba kwaBhururu. Apa mukadzi aisabvunza kwandarara. Handina kana kumbozvisa mupfungwa. Shamwari yangu akadzoka tikagara wiki ndokuenda zvedu zvemazuva ese namadhamu yake kwakuita nyoro. Tapedza nhengo yangu yakarambiramo. Takatanga tichafosa asi zvakashaya basa. Takachema tese nemukadzi uya kusvika vanhu vauya. Hama dzangu nyadzi dzinokunda rufu. Mukadzi akazouya neshamwari yangu taive tongokumbira ruregerero. Shamwari yangu ikati ndini ndakazviita ende punishment 1 week makadaro. Wiki rakazokwana akati kana muchida kubva ipapo, isa mabhizinesi ako muzita mangu, ndisahwira uyu. Choice ndaive ndisina kwakumupa. Ndokubva zvazoita, kwakubva mudzimai wangu kwabva ati kuna Sahwira ndiroore Sahwira kwakubvuma. Izvozvi kutaura kunova gere bho. Uya mukadzi waSahwira abhuruwara, ini ndakatiza kuZimbabwe nekuda kwenyadzi. Apa mukadzi wangu ndomuda, shamwari ndoida, asa hapana kana anoda kundiregerera. Ndakapfidza handifezve ndakahura, asi ndiri kuda mukadzi wangu bheki.